Hello guys, nasi ndaenda kanisa kukwizira ifiriti. Hey! Nasi ndaenda kakwizira ifiriti. Nasi ndaenda kakwizira ifiriti inangosangana naye ndikati ikanibubaya iyi tione kuti how far this ifiriti. Kwai kuita kuti vananera vesi shero. Hello guys, maswera sei. Timboitaura zveru premier sasanda kupa nyaya ndinayo. Pane nyaya ndoda kuti ndizotaura nemi pana apa ndizokudzai. Munzwe nyaya iripo asi timbotanga tataura nyaya iri premium spice ishi handiti maona muri sei guys maswera sei gaintaende kukwasana mamoyo vese vana mamoyo chiti muri kuere mu comment section vana mamoyo shout out to you vana mamoyo vese isai my love nema likes vana mamoyo hello vana mamoyo vana kozotera ana duve ana maduve muri kuere mu comment section vana maduve hello vana maduve musadaro vana maduve isai my love nema likes tione vana mamoyo nana duve tozoda kumhorosa zvimaroloni anditika zvimashoti base zvipedo nevhu izvi zvivanhu zvipfupi muri kuhere zvivanhu zvipfupi mucomment section zvipfupi zvidhoingi muri kuhere zvidhoingi zvivanhu zvipfupi muri kuhere zvimaroloni are you there tikumhorosewo nhasi tozopesera dino kumhorosa vakaremegwa nemaspika vanofamba vakatakura tswanda dzamaspika kufamba vakaremegwa nekutakura mukwende mutunduru maimwana mupunduru kuna nepunduru guys mupunduru tiva morosewo nhasi anditika chiti aiwa guys maswera sei hesi promise duve how are you chiti maswera sei guys maswera sei nhasi maswera sei hanzi imagesi ari kukuvadza wena amagesi ari kutikuvadza magesi akuvadza magesi ari kuvadza izvo zvitichitiri panapa kudai kumwe hakunawo magesi vachivadzokerawo kumwe anenge achienda magesi ari kusangana kwedu kudai pamalive tataudzara kuchanetsa paya because magesi ari kunetsa magesi anetsa kwanzi vana soko munodhova kuba mani munodhova kuba vana soko mbavha mani kwanzi zvipfupi tiripo izvi zviroroni esikana napeshe zviroroni zviripo izvi zvanapedo nevhu zviripo padhuze nepavhudai zviriko vana tebha ariko kwai vana soko totomhorisana imega guys right ngagai tichiwangu tisati tazopinda munyaya toda kuti titaure nezvayonasi handitika toda kuzotora munyika mukanyaya kada kuti tizotaura nezvako tigai titange neiri premium spices iri handitika musatize business guys kachitara nyaya dzebusiness mune system yekutiza nyaya dzebusiness asi muzoda kuya panapa muchitwanza ndibhadharirewo polisi yangu ndibhadharirewo chakati guys ita business togara chikudzai handitika itai business kwai tozotaura yatavo business aiwa ndinoda kutotaura izvinhu yevanhu vakamboitigwa vakambodana nevanhu nezvidhura mumarelationship timbohwisisa kune vanhu vakambodana nezvidhura like vakambofanidana naiye tavo best acho handika kune vanhu vakambodanana nemaskama mbavha mamwe tichida kuhama experience yenyu pano nhasi saka mina tipedze ilife yatinoda kuita ishi yereal premium spice because vanhu mukuenya kurelaxa handitika mukuenya kurelaxa iko zvino izvi itai business mubva mamira itai business roda kurwa continuous guys handi mukona kuti chimunhu ichi chiminista ichi chomuno ichi chehome affairs chikuramba chakatotsikirira wena nyaya yekuti kwai ngavatoinda juni akatosvika ngavainde saka kuzimbabwe mukunotangira papi kana vasvika kuzimbabwe munotangira papi mune pekunotangira here iri kabusiness nemaspice akachipa something that is cheap chekuti unogona iwo kudi kungokiyakiya andimaona wokiyakiya wotanga kudi kudotengesawo uchidaro because maspice guys haexpire anomuziya tongobika evhudi chero muriwo usina nyama ndikangoisa spice yangu yemadhainlo zvino unodonhwirira yesi cheri timadziwa andimaona chero muriwo usina zvinyama kungoti spice kungoisa kaspice kangu muriwo unobva watongonhwirira mai mwana zvona tamuna nyama ndiyani
kuti kaka dota inlo kako kana kamada inlo kako otoka ndaimo mukati zvatopera zvakutonwirira hanzi business renyu manyama business rema spice manyama kana pane business reguys rekuti munhu wese anogona kuafforda ka ndiro rema spice iri anamona ende chandodira ma spice real premium anditika ma spice real premium asi ekuti tinosora chiudzira zvinhu zvokunyemba guys makawanda wenyu makamashandisa pa ndipei ma feedback makawasei ndipei ma feedback munyora mu comment section ma spice aya hanzi malashes awo anombopota achitiza achidzoka malashes anotiza achidzoka achitiza kwanzi na maini nubvisa everything anozobvisa ndimbomira ndimbopedza live yandikuita ndichazobvisa animona ndichabvisana topinda mu live ndotevera ma spice and ndiuzewo guys nyora mu comment section real premium spices iri sei guys chero vamwe kuna mwari kuyo wachitivingawo nenyadzi ma spice avakutanga kugadzira chididi guys chero mozogadzira ma spice real premium ngataura chokwadi iri pafront iri kumberi as makeup on point netiwa makeup ne Facebook nasi milk guys ndipeka ma feedback ya real premium hanzi anonaka zveshuwa spice tray yangu yakazara thank you Priska Francisca thank you Franzi thank you Franzi hanzi very delicious thank you Shumbres anonaka ma spice awo zvinamboti kudi hanzi anonaka ma spice ayo very way I tried them and kune sitini ma ausa ayo aripo aripo chino ne ma spice manje usangowanza chete kana une ma ausas andiona usangomawanze aripo noti hasi too harsh ma spice avo they are not too harsh animaona they are not too esneta yakajengo they are not too harsh saka chero uya noti ndine spice ndine ausa spice re Bruce Pimba munotoridya chero kuritengesa hanzi tomaone ku Durban vari mu comment section animaona Durban kurudiwa izvo zvitikuinda ku high tea ku Durban indakanga ndambauza CEO hanzi ndomatengesa anotengwa kana iwe munhu anotenga real premium spice nasika anotodzoka kuzomatenga chete hanzi tongomawo chitenga izve beauty mutengese ina risombo kuti imutenge imba menyu ndokuti ichai business nawo because ma spice aya haamakisi and haana ma comebacks zvokuti asodzoka bheka chiti spice iri harinaki harina testi kunyepa ndo spice 100 ndakona risina comeback ndo spice 100 ndakona risina kana comeback iroro harina comeback munhu anoita comeback anodzokera comeback kuzotenga kechitu haadzokeri kuzocomplain anodzokera kuzotenga because ma spice avo ma spice ekumberi andimaona hanzi kupi shando kupi kune ku Durban here ku Durban amene kuti ndaenda vati ngavauye navo vatengese ma spice ku Durban andimaona because ma spice eku Durban mazhinji anongovava andimaona kuzere ma India ndazvo zvinovava asi kune vamwe vanhu vanenge vakaita vasingadi zvinovava ka vasiri ma India hanimona vanenge choda ma spice but asire kuvava anti munoona ndendavaza ngati uyai nawo kuti Durban kwa yeso tengwa ma spice ai vanhu vatenge ma spice nevanoda kuoda vabve vaoda ma spice saka meno ini ndakava suggestira zvave kwavari hanzi kuBotswana tinomawana sei ivo vari mu comment section ngavapindure every question iri kubvunzwa mu comment section hanzi ndakatenga ma flavors akawanda nemuringa ini ndinawo wose ndinongochinjanisa chete usazosanganisa eseka wangu kuti diva handiona nokuti anogona kuzokuremera mukati mubodhi because ari powerful mauya avo mother in law manyama tamirana sha manyama mother in law manyama manje guys kune vakuda kutenga spice yavo yemumba ku real premium mutenga yakanzi mother in law imbotengai mother in law mugodzoka mutudza imbotengai mother in law mugodzoka mutudza ruru imbotry ma spice avo gozotudza ti nema ausas zvinofamba sei vakwanda vanhu vari kumadya pa hanzi situ kumatengesa ari kufamba here Lizzy ari kufamba here Botswana ari kufamba hanzi zviri kufaya thank you saka kana muchiisa maspice aya guys musati mirai nditorere maspice mirai ndikutadzi zvandiri kureva munyatso kunzwisisa zvandiri kutaura kuti chii ndinotogara ndine extra kawaatinawo weyabvekuwo maspice anti maspice ako arumwa sati avhugwa ari maspice angu arimupremium aiwa ndimi makarongedza kusandiudza kuti kwayandisi ndakamaona pai because ndimi makarongedza ndakamaona I saw them. Ini kana pane yandinogara guys yekuti
iyo handingashoti munomba ai handishoti chero zvodii munomba handishoti mother in law chero zvoita sei handitoshoti imwe yakutopera nditovhura imwe aya hanimaona muri kuona iyi Portuguese unzai right muri kuona Portuguese ndiri kureva ndezvekuti kana makuda kubika maspice kune ava kuti tine maausas handiti kana wakubika papa andika chitora Portuguese yakona muri muchikeni ushandise Portuguese chete handi usatore mother in law wotora wodai handiteta kuda kuti zvinyatsonaka wodai inde rice makamboshandisa rice spice yavo muitry ishi yerice muone yellow inobuda murice yavo rice inenge chinhuwirira zvakaita sei hanzi mother in law vana havaidi inenge kuvava kafeiti indi kureva kuvanhu vakuru vana havangaidi kana vana kwasingafara zvinovava asi kuvanhu vakuru more fire manje more fire kuvanhu vakuru handikuona mother in law handikuona unenge une ausa ubva wati SF4 animaona inozogona kukuremera handitika tora shandisa kana wati nhasi ndiri kushandisa sour cream iyoyi chishandisa sour cream iyero premium spices inonaka muitry ishi muinonaka iyoyi muise mumasalads yenyu nepaipai ishi muchazondiudza kana kushandisa uda kushandisa ako mother in law yega handitika turmeric yavo zvisupu inobva yaita red saka guys ini ndiri kuti muri kuona chibhotoro ichi kana uchisitoka kwavari chinhu ichitenga bhodhoro 1 rakadai so handika riri 1 rakadai rinenge rakachipa unogona kusitoka chinhu chakuita mari haisi 15 rand I think it's 15 rand kana uchisitoka uchitenga pakusitoka zvakawanda uchitenga chiri 1 chakadai hanzi I'm selling them mukhodichani right iwe kana wakutengesa guys maspice ingopinda depending nekuonogara just go to a nearby shop utoze maspice akuita mari handiona ini ndiri kutokudzai 30 rand wakaignore ichi 30 rand 100% profit avatipindirewo paDurban apa I'm sure vachaita plan yekuti aende kuDurban maspice 30 rand iwe 15 rand watenga 30 rand zanzi how much to stock 15 rand iyoyo nyasha iwe 30 rand kutengesa 30 rand 100% profit apa chakanakira maspice aimira ndikudze trick iripo kana uchitengesa manje hakuna unotenga spice one vanhu vemuno vanoda zvinhu zvine spice handi munozviziva vanoda spice haambotengi ichi chiri chega anotoda kuwa matesti ese spice dziripo kana pane 15 flavors anotoda 15 ese animaona ndiake mba anotoda ese 15 animaona saka iwewe chi anzi anongwa kupi muSouth Africa varimo vari kunyora ipapa ava vapinda ningikira vanyora macontacts avo anotoda ese saka wanoita mari yako wodzokera kunoorder kumba ndokwa unenge uchitengesa 1 kana uri pamba vakaziva pamaarea paunogara kutotengesa maspices anoziva kuti ndoshandisa mother in law ikapera anotuma mwana tinotenga spice yemother in law pamaarea kapa vanenge vakuziva kuti no maspice anotengeswa apo guys musatombonyara iko noita kutsvaga mari zvokuenda kumba anomaona takutsvaga mari zvokuenda kumba saka musanyara chiuyu chako chikwangwani chako pagedhi kwaunogara kungave kumikuku kungave kumarokesheni spices here for sale kana iri weekend paya usiri kuenda kubasa kwako kumakitchen kantika kana kuti usiri kuenda kwaunenge uchienda mhino kuti kupi tebhuli yako pagedhi dira spice harina zvarinoita iri harina zvarinoita zvotanze yezuva kana kuti dira spice pagedhi vanhu vemunoda zvinhu hanzi rakakwira rave 18 rand botu 9 rand sachet alright 18 rand iyoyo iwe unongosvika nongodotiwo 35 rand wakaiginowa vanotenga guys because mchese chakakwira kana vanoda kufarira zvemabrai paipai imboita inonzi gadzira secret sauce yako nemaspice iwaya ereal premium ugozondiudza handika weekend madzimai chitebhu chako pagedhi put your spices pagedhi handiona ndokudzai ukaona usina kutengerwa 100 rand udzoke pano kuti simera ndakutengerwa 100 rand hazviiti kana uchigara pano dzinenge iri busy nokufura nevanhu chete handimaona ukaisa maspice ako kwavasadza pagedhi ari pachitebhu akaungana vanoda zvinhu vanhukasi tinoda zvinhu tinogona kufura chitenga nyimo chaizonga usina kuplana kutenga chibagwe changa usina kuplana kutenga chiimagina spice yemumba mako unotongoitenga spice yemumba mako isa pagedhi uno tinoshaya here 100 rand haumboishayi mushai mari yechingwa vasikana handimaona hamushai mari yechingwa vasikana nokuti
ngatisevhei mari iko zvinotoda kuti dzidzisai chinhu 1 guys. Ukaona wabata zvikuru sei vari team SA, ukaona wabata 100 rand yako, bvisa 30 rand, itla 70 rand, 30 rand viga, saver 30 rand every mari. Ukaona wabata 20 rand, shandisa 10 rand, 10 rand saver. Chera pasarigwa 3 months andika June tasviki inokubatsira, because atidi kunyeperana guys, ende atidi kusimbisana tichinyeperana zvisiku. June uyu hatisi kuziva kuti pakamira sei, nokuti kubhodha kukuiwa kwakadigwa futi mamwe mazigwaridhe kubhodha uku, kune mazigwaridhe akadigwa kubhodha uku. Andimaona chimukula ichi chimutswaledi ichi hachisi kudzokera kumasure chimunhu ichi, hachisi kumira. Handimoziva kuti maloya mamwe aujezera anga akaenda akatipindira mukoti achibvunza kuti achiti why musiri kurinyuwa mapermits. Chiri kutotsika madziro wena, chiri kutotsika madziro. Saka ngatinyanye kurege kunyanya kuda kurelaxa guys. Andimaona ati hakuna manda kuenda kumpa usati wagadzira sota zvoda kuti uinde wega, asi pamba pokutika hatizivi situation. Pamwe zvoti unozongona kuti rega ndinde kana zvanyanya kudi zvikana zvanyanya kubhaja, rega ndingorova pasi ndichiri mupenyu ndinoona nditamba nhamo kumberi. Handika unenge ne something chekunotanga chero iyo spice kumba ikoko kuZimbabwe, muriwo cheche wegreen uya ino imweiti chi haifridge iya isina kana sashini insoda zvinovava zvangu ndinongozvidirira madhani lo iyoyi ndodonakibwa ndotodla. Handimaona iro green riya veg haifridge moti haifridge riya. Handimaona unotoridya ukatoita. Saka mudzimai wana chaunoita ngwara changam inodiwa, tengesai. Antika vari kuenda kuUK maspice aya ari kudiwa kuUK zvokudaro. Vanouya kuno kwachienda kuUK maspice ranetsa kuUK riri kudiwa iri spice iri riri kutoshaya 1 munhu ane zvivindi anonyatso kuritora aite mari yake paUK apa. Ndahwa nekunetswa nevanhu menyaya maspice aya. Tanyaradza ari kuAustralia, tanyaradza kugonaka kune munhu akauya kubva kuno kumarimwesuro. Denda akazvitaura ka ndaide ndakamubatsanga asingamborambi akakuvigira maspice ndiwo aizotengesa manje. Ndaida kuti iwo madye kana wadya ka anouya ka opowo vamwe kuti zvimasacheti imbodzwayo mafriends angu uone kuti uchanetsegwa spice ichi. Pane mukadzi akabva sisi vangu vaya vandandinavo kuhotera kuSent Empire vekuAmerica vakatenga avo maspice vakaenda nawo. Vaenda nawo bva vasvika paarea pavanogara pane maIndia anogara pamabhuru avo. MaIndia aya mabhuru avo ndobva vangoti kanzai maspice vobva apa maIndia aya iko zvino ari kutonetsa. Tiri kutoshayiwa kuti oenda sei kuAmerica. MaIndia ari kuda maspice aya, ari kuti anogadzirwa nani maspice aya. Tikati anogadzirwa nomunhu muZimbabwe, zvikanzi muZimbabwe anogadzira maspice aya tikati 6 gun yakaipa zvepanyama iwe yavo pakubraya. Pabraya pa 6 gun yavo yakaipa zve pakubraya yakaipa. Asi totumira sei kuti tumira pari kuda kutsvage munhu manje iwo kana une munhu wako anogona kutengesera kuUK wotsvaga munhu wo anobva nawo kuno unotobhadhira mari munhu anobva nawo kuno okutakurira atori pademand. But vanoita kundibvunza nenyaya yekuti hakuna ndomaisawo sei ndomaisa sei kuUK kwacho. Animona but iriri so far dei havo CEO vanga vaona mari apa kuUK ka vanga vachita mari yavo yakasviba apa. Vanga vachita mari yavo yakasviba ando ndibati tenedzote uite plan maIndia wo awana kunditi have you got somebody who's coming? I've not yet, I haven't found somebody else. Vari kuti tuku munhu yetu tinombhadhara anochigira maspice vanenge vada kutengesa because kana zvazvo masaga matatu zvazvo kutengesa asisire kudla ndei kutengesa maIndia ari kuAmerica uko. Animona saka this is good business guys. Do something with your life. Tengesai izvi. Timu rangu ana madhumbi paDurban apo. Vana madhumbi paDurban apo. Vana tambo, vana mamoyo. Ndo yekutengesa maspice aya. Weekend pamunopiwa maofu paya. Pane kuswera makagumbatirwa nafirimoni. Paya takura bhegi rako remaspice. Pinda munana mushroom. Pinda munana meno mulasi. Pinda mumanikiro muchitengesa maspice. Uone kuti aufone gwere kuti tikuda maspice. Animona mwana uti amutengi kuti tikuda maspice. Vana yuko munoshandira varungu introduce this varungu venyu. Mwana uti atengwe ere maspice. Basi wako watengesera uriwe uchihodha iwe uchivatengesera sa profit yako pamusoro. Animona weekend pepe pamunenge muchinzi chimbuda muinde kunotamba paya imisiyana ine zvokuinda kuna madhumbe kunogumbatirwa nana firimoni usora maka muchikiso na firimoni mupaki. Andika takura bag rako nemaspice ako pindai muri 2 takura nayo kuti yokosha uri off madhumbe alpha and off hande shatona ngepi hande kumpita Marisburg
zvinogoda kungoti muinspire muri tu chete determination chete. Handi kupita Maritzburg beg cheche remaspice hanzi I need them ASAP nditeka side hustle kangu kunoku. Manje lusindati kwako wese anosvika sei ku New Zealand? Unoya rini? Diwa ngoya wazvitakurira wega maspice utange wazvinzwira wega kunoku. Andiona moti makanaka kupita Maritzburg muri tu munopanana zvivindika munyatsinotengesa maspice enyaya muchitengesa. Hanzi are they kosher? What is kosher? Cheese kosher ska nguwe kuti guys iko zvino zvino kana maenda ku ofu munoda kuenda kunona zvirume izvi. Hanimona zvirume izvi zvinokudzosera kumasure. Inde munotsvaga mari ndai munotengesa. Zvirume zvinokudzosera kumasure izvi ndai munotengesa. Juliet unofanira mara ndikunyepere because inini uchitosvika ndototaka kutopa makondatsi kuti batai ushu ndiyanawo batai ushu ndiyanawo batai ushu ndiyanawo unofanira mari yako apa because inini ndotozviziva ende avatengi 1 ka. Hanzi chando ariko ndozvati kutaura sisi renika kuti kuchando ndokwati kushaya kuti ouya nani pashekwa munhu aona business apa pashekwa munhu aona business remaspice ya kuchandoko. Animona because sure pakaita munhu kuchanda anouya kunoku 1 akanyasa matakura maspice akayaka ongodzoka beka ndirasvika SIS MELLY maspice ndakauya nawo chindi marketerai indomwe animbo market inoenda kuvanhu yakuti maspice ave koko namba iyi zvakapera mari yako watoita mari yako watoita andimaona. Amen. Saka ndakaona mai anikwa mai masowe mai cream soda mai masowe vakanifonera kusora nesuro vachibvunza zvavaida kubvunza zveamene maaccounts amabhengi avo kunoku zvemaaccounts kanzi avo zvavo zvavada kuita kunoku vachibvunza kuti saka kungadiwa chine vachiti vari kuuya kuafrica soon. Saka vanhu vari padhuze nemai masowe munogona kubata mai masowe vaya moti mai masowe ndakangowasimira chiti makavafundira muchiamene zvamaibvunza zvaibvunzawo zvavowo zvinhu zvavowo handi nditenge ndivigirewo maspice kana muchiwirirana vanogona kutakurira maspice. Denda ndirini iwo kungoti maybe avaziva uri zvemaspice vaingohodha maspice uenda nemaspice avo good business apa because spice iri atitenga anzoka futi ndochokwadi kwanzi mimi endainawo pamunoenda ini ndinotoenda nawo simba racho handingagusiya maspice ndokuti ndikudi ini pana juni maspice anenge ariko kwaiko zvino hakuna maspice asi pachaina maspice anenge ariko asi maizindini ndakataura zvakwanda zvozofamba sei naiwe chitandinogara kuchitengesera mafuta angu kai mafuta angu anopa demand kuuk iko anotengwa kuna UK iko kupi kunze kwenyika ko ndokune market target yangu ikoko. Saka izvozvi kune torine shortage bvunzai mu comment section bavhunzei vanhu vari ku diaspora kune shortage yakasimba kunzoko. Vanimona hakuna mafuta koko hakuna mafuta nesa kwapera akapera mafuta ndatoshaya kuti akaenda manje akasvaka perera mudenga. Andimona saka izvozvi ndakatakura mafuta ndoto ndakatonzi mukatosiya kune vanhu vakato order mabhodhoro egore because mafuta angu anovaitira vakahodha egore rose munhu akakune ndine client dzangu dzimwe dziri pa Scotland apa dzakatenga gore mbinga resi so dzakati titobhadhara igore rese. Saka ndinona ndakaguchigwa ndakandozodi mamwe ndakatokumbira shumbi zikanda shumbi zimwe ndibatirirawo mamu hanimona then inde ndakatakura mawigi ahevhani mawigi ayakamirigwa futi pa UK apa vanhu vari kuda wigi iyo yase wigi hanimona ispice ndichazamawo kuti nditakurewo angu ndeangu iwe nyenge ndakuona maspice andichatenga ina ndoenda noku UK ndeangu ini usandibatise maspice ako ndeangu anechinda unotengesa ini iwe kana wada kutakura ako chinda ku UK wokuravo yako ndege woitawo rako visa. Hey guys woinda ku UK kana muri kuwa guys woinda ku UK saka ini visa rangu rabuda guys visa rangu is out then pa user pa UK app visa rangu rabuda saka imimi guys kwai pamunotumira why don't you add a bit of spices Grace mafuta anoto yakashota kuti ndikataura vana mungazvihwisisi pandotowana munokubatisana muna iwo unenge wauya kuno ku Africa anditi wauya kuno ku Africa ndakuti cha uri munhu wangu ndane mafuta angu andiwana iwo vachinipa 10 kgs smell handi mune mchinzi 20 30 kgs 25 kgs 30 kgs ini ndakumpa 10 ka iye ane zvake ose munhu ari kuya ku Africa ka 1 pagore atengawo maserevita ake atenga mufushwa yake atenga zvinhu zvake antoona akuda kuti akuda kuenda saka ini
manje kuti hazombowani saka nenda ngompa 10 iwayo 10 iwayo anga akabhadharwa kudhara anosvika akatobhadharwa kudhara osvika achingoenda kuvaridzi vavo andimaona anosvika achienda kuvaridzi vavo saka handisi kukwanisa kunyatsokuti dei angu pamboita munhu anonyatsoyasina kana chinhu achingodzokera chaidzibhegi roso nicho ya maybe taimbogona kukavhakavha saka guys inini hangu chauya nawo asi anenge ari angu andotengesa inini saka zvokuti vanhu vereal premium size mundibatise yenyu haiti animaona ini ndakatakura angu angu acho ndaichitofunga kutengera madiaries magifts as gifts semunhuwo zvari kunosvika pane vanhu family yakewo for the first time kuuk yasikana naividi ungasvikawo kune vanhu vakabata maoko ini handizviki ndiri munhu mukuru ka guys handingazvigoni handi unoendawo wakabata something ini andichitofunga kuti ndinotoenditovatelgeraiwo maspice iwaya ndongoreparepawo ndichisvikawo ndichitiwo chakovo ichi from SIS MELLY wo chakovo ichi ndichivapa handimona zvino vakawandisa ndinoti anogofamba sei akawandisa tichakumbira vamwe kuti vabate-batewo vanditakurire asi timu rangu rese rekuuk timu rangu ana Julara antika timu rangu rese rekuuk mapresents tikugadzira tinotouyawo nawo hatina hedu zvinoshamisira asikana musatiseke hatinawo hedu zvinoshamisira aiwa Grace ndeye madiaries ndeye timu redu remadiaries pamadiaries uya ifamily wishe anditi aya ase kutengesa indozvipana nchiti dei anga agona aita plani kuti aitwe kutengesa aya ndeye madiaries edu animaona ekunosvikawo tichivapa isi pavanosvika achititora achitiona handiti vanenge vakabata kana zvimabhodhoro zvewiski kana zvichichi hameno zvoongogamuchiraiwo usingasvitsiwo hazvibudi zveguys hamunoti hazviiti mumboitawo one socialite rinoindawo rakatakurira vanhu varo mapresent handitimaona tinotakura mapresent chero tikarepa zvinzungu tavavigirawo chero tikarepa zvimufushwa tavavigirawo chero tikavarepera chakati tavavigirawo hanimaona kwete ngoti chowa uchingoende chowa iwo ndowongoda kungopuwa iwa upiwa vamwe kana ndimo guys hazviiti but panenge pachitodiwa akati wandei nekuti timu racho rakawanda saka we are going to figure out how to do it kuti timake sure kuti everybody gets something from after tichatozama chero angave maearing chero angave chii so that we show love to them kuti tinotovada zvekudaro hanimaona saka vasati vatenga matickets avo ebhola ayaya guys guaranteed please buy your tickets vasati vatenga matickets ayaya eball guys Grace G magayanzi ndotowadawo maspice nowe alright no problem alright Grace no one rako ripo ragogomaitana ripo saka mozotesta then tozoona kuti order yoitwa sei kuti auya kwana munyatsonzwa ndoya nawo right saka masati vatenga matickets ave eball vaya guys please ndaimutenga matickets unowanawo zvinhikiri mai aliya manje muri kuamerica kaini ndondowari next day toya kuamerica next day tiko kuamerica ikwewo ndondowari hanzi maplus one todawo kuti mapresent vanodawo kuti mapresent kwaindoda madora kuti uyu azvitaurira kwai ndoda madora uyu azvitaurira ndoda hangu madora saka tichameka sure kuti madora aya lezopa zvohorashiwi murodhu madora tatenga makanaka unodei iwe makanaka munhu akati madora ndosvitiwo zvipaketi zvake zviviri zvamadora ndogadzirawo zvimunyevi zvipaketiwo zvake zviviri zvenyefe vanodawo spice yake anenge achiiwanawo nepaketi rake ramaputi dei zvaigona ndaingoti serevhita munhu wose serevhita zvino anopinda nepai zvorashiwa guys hanzi one rangu kuisland uri kuya here hana tizokuona here titouya nezvinhu urega kuya isati zvidiwa uri paisland padhuze neuk apa shamwari wakatenga here tiketi rekubhora hana nyika ndingabhoikana ndingagumbuka ukasauya hazviiti unofanira kuti utenge tiketi rako rekubho saka unotenga tiketi toona kuti haufa hanzi ari kufamba zvekutodaro kuzimu vamwe vari kudaro hanzi kuzimu ari kufamba zvekutodaro hanzi namadhindulaizileshise ivhirita yandangoona ndikatega ndibobayirira iyoyi animaona hanzi can't wait to see you yes can't wait Grace me too hanzi madora futi chisvo kuvanhu zvavanoda madora aiwa ndovenzo uidha ndikakunyeberi kuti ndingatakura ndovenzo kukwira ndege here asikana nendovenzo aiwa ndovenzo ubodo iyo bodo hanzi naGrace toda maspice okay ndoya nawo Grace baiwa udai waiwo kwaindivigirewo kwainaidha ndivigirewo ndovenzo guys kana nemivo varungu vakandibvunza kuti what is this ndoti kudi ndoti chii kobva kwabvunziwa futi bhegi rikuvuka konzi what is this ndoti chii ndoti sisise ndove fonzou ndoti kudi guys hazvibudi guys aiwa ndovenzo hazviiti dhayo ndovenzo taura chimwe chinhu ndovenzo plus uri kugermany hausi kuuk uri kugermany tikuenda kuuk iswa uri kugermany hanzi naGrace ndoda maspice aiwa maspice anenge aripo Grace ndinoari I'm bringing them ndinoya nawo
tinouya nawo. Aiwa ndowenzo haiti sha, aiwa ndowenzo ubodu hazviti. Ndowenzo ubodu haiti. Madrid, sure, I love you too. Saka guys, Team UK, I can't wait to see you guys. Just kungoku hagai. So I just can't wait. Kungoku hagai. So kungoku ona kungoku hagai. Kungoti guys, is it you? Is it really you guys? Dimere guys. Is it really you? Guys, I can't wait just to give you a hug. Hands na cheti ini nzungu. Nzungu asati vanhu vari kutokohwa iko zvinhu izvi. Asi titatozite asi dzinenge dzakaoma. Because vanhu vari kutokohwa panenge pasisina hanzi muye neivhu timbotsika. Ivhu rekudya. Nzungu asi pana munhu ari kupisa poto. Hey! Auntie! Poto haisi kudya. Okay. Pane nzungu ninga kutotenga iko zvino maybe uchengeta dzakaoma. Nyora udziwane. Nyora udziwane. Maorders ari kuwanda. Ndichaita tichakumbira handisedina kugroup reglobal vatore maorders acho ikokoko kuti mumwe nomumwe anodei tongoya towaridza takaisa zita remunhu munhu achinonga present yake chete. Anomaona chichechi kwanzi shungu dzekuona idzanga dziripo. ADC, what's going on? Mwana chichikuitika. ADC zviri kufamba sei? Hausikuya why? What's going on? Aiwa you have to come shamwari. Ko zviri kufamba sei? Zvoti ndakatoshaya kuti amungagoti kudiko kuti kuvanhu vari kuronga ava kuti naivedu yekuva nevana vasikana vari kunzi musai nevana. Ndashaya kuti ndodiko. Ndakatomboti naisikana kwamungu hazvigoni here zvikanzi machild mind anodhura plus hapana rume. Aha, ndakagwadziwa vedu yekunewo mwana wanga chifunga kuti vaida kutouya vakandibhega kuti sisimeri taura netimu renyu takazvara tine vana vadiki. Sisimeri tichanokumbira naye handiselina naye vedu naye maitawa kwanzi kubhuruka ii vasikana vedu unogara kure here ADC? Unogara kure ne Birmingham zvokuti unenge kudiwa accommodation chichichichichi unogara kure because dera ngari ticket ka andombozoshaya kukumbira kutengerera ticket shamwari handimbomshayi vedu vemufollowe munhu anonzi magumbo special kumbono ufane kuseka newe magumbo special kose ndandingakufollowe mune private cargo ndiri kugodoka koisu kuno dudu tinenge tiri mumbombera imomo simata private cargo yekuita se tine vamwe mumbombera imomo tiri kwai nzungu dziriko kunoku pamanenge achida dzinobva kuno kumusha straight organic dzekwenyu dzinobva kupi? Kwai isusu tinobva muno kwai muda kuwa madora nenanhu vemujosa vanhu vemujosa ndosangana nemi everyday kuna small street uko daily kuna small street ndichisangana nemi uko kuna small street munoda kuvigigwa munoda kupuwa madora nani pane kuti imi mundipe ndikutodopa apa vandivaona kawanika apa maipepa ndikatovaona papa tozovaona pamwe 5 years to come vandiona vanoonekwa kawanika apa vatimhiri zvino imi muda kupuwa nani madora vanhu vemujoni musazvitise imi kaenda papark station parengi pano vanhu vanotengesa mutsvairo pazazabu vanotengesa madora paya zvino vanhu vekuuk vanomaonepi madora kwanzi ndandisindabva ndichakona yakudana anonzwa handi uchauya kuno here hii ndinoda runyararo. What's going on? Aiwa noita plan runyararo ndinoda peace noita plan. You're going to make a plan chama time ichiripo 2 months to go 3 months to go 3 months to go. Ita make a plan. Ita plan 3 months to go. Ndinoda runyararo aiwa kana guys hazvibetseri rudo rudziko kuti bemuchingondida pama life kana ndakuti ndakuya kwenyu kunouyiwa ka1 pa 15 years kana pa 20 years ka1 ndimotaka kutaura ma excuses. Hakuna rudo gwakadaro guys. Rudo ndikokuti munhu wamunenge muchitoo sisimeti tichifara chiseka kuseri kuti chinyeya kuseri uko kana ndauya unouya ukatombokuaga tombokuona mbokuaga tombokukisa tombokuaga tombokukisa tombosora tise tomboseka zvofa yaka hatisi kudedu hapana kuti hanzi hatina kuti toda kudya chinhu chinoshamisa ndikudi aiwa chero takamwa mvura as long as taonana ndo chiri important. Hanzi nasina gogo Elizabeth ndiri gogo ndiri kuda kuitawo mudhayari gogo tinokugamuchirai shumbura isibata gogo vari mucomment section. Talk to gogo please. Nai sure ADC ndozokuonepi kwenyu kunoiwa once in a blue moon. Atisi kuya kuzodla guys kana takuona imsakungati yenyu toda kuvatengera zvinodhura don't worry about buying us, you know, sitting down seeing you chatting drinking cold water kana kuchipisa we are content, or drinking a cup of tea or a coffee. Tatogutsikana titombodi zvakawanda wanda musafunga kuti vanoda kuzoendeswa kumarisa. No, we just want to see you, chat, hugging you, talk to you,
toseka, tofara, tosivana. Tatobebo. Saka, please make a date. And make a date. Saka ma spicy, we are going to make a plan. Kuti ma spicy in chatenga edu. Don't forget we are going to make an order. Team redu riku diaspora. Nikune bariku vaku America, bariku ya kubolu, bariku vakatenga matickets avo. Kune bariku vaku ku island, bariku ya kubo. We have to make sure also kuti they get some. Kune bariku vaku Scotland. Amino tikure zvakadini. Varungoti tikubva kwakati vakati vakatenga vari vaku Scotland. Taka ningirira. To my surprise, Panama Nigerians, I can't see they bought the tickets to Ekubo. I'm like, Nigerians, what do you know about us? Somebody introduced us and she's always telling us about the stories that are happening there. And I'm like, eh? Oh, who's this person? But they already nekuda undofunga vakadzi chona dawo zvinhu vava Nigerian vakatenga ma tickets avo aripo palist. Saka tikunovaona ikoko kubo. And you are CV Nigerians, but you can't have no one. I don't know whoever introduced channel muona ipapo because Nyaya kunze arikuya wakatenga waraketketi but Sarakataro anti musivi kuti nakataugwa pa mama chasa different name kwanzi nikwenda kwatakaita tinozama kero amakawanda yenyu but tinotasakane tinodependa ne number inenge iri pa list to dependa ne number inenge iri pa list ndio yatinenge tidibesa nayo. Vakatonishamisa idha Nigerians wao vakatonishamisa saka ma spice guys munhu wese ngatenge ma spice antika ngatenge ma spice tiite kuti business redu rifambe ne ma spice antika ngatichimanyei ndichazoita ndoda kuzoita live yekuti vanhu vese vakatanga kutengesa are you international, you are international SIS serious makanaka ndinambozvifunga ini andinambozvifunga Susan Martin Scotland iri muno SIS MELLY mundigiro wakatenga ticket rako Susan ndoya nawo. Tenga ticket sha time chilipo tenga ticket. Margaret Kyson, how are you? Tenga ticket rako ndokuvigira nongonza kuti ini ndikuda kanzi chakati SIS MELLY I'll bring you definitely. Andi kutwara pa live pani vanhu ndikukuvigira. Hanzi tiripo mbisi aiwa maita masora tsekwa na mai wangu anambisi. Saka please buy your secure your ticket. Tenga your ticket rako time chilipo badra half. Kana sina mari ukabadra half because you know month end wo badra half mu month end ticket rapera. Saka Nigerian kura chenge chizana Davido futi because to accommodate this Nigerian ladies ko kuchafariwa guys ndikuona kuti chimbofara pa UK hapa ndikuona chimbofara right. Saka guys ndizvozvo saka motenga ma spice guys ndoda kuzoti mutinzwewo hanzi we are all Africans, one love, one unity. Well done Nigerians. Yes sister, yes we are all Africans, we are one people. It's no support makabona masupporta tuita kura obidi hanzi ndakatenga na Susan ndokuvigira Susan good kana wakatenga udara saka nichabvunza number group ndokuvigira unosongonudza kusati ndoda ichakati makambona masamandikiri hanzi saka muchivengwa kozi munodiwa mainonodzai zvakoma hanzi ngiyawafuna ma spice amantle anobika amantle uyapeka amantle ukupi amantle uri kubika uri kupi where are you real premium spices bachaiwo amantle uyu paita customer iri kuda ma spice apa anobika mwana uyu mukadzi anonzi ngikiru anobika isu tinosapota Nigerians kwa okora ubidi tinosapota visingaitodi tinotogwawo muma street tinotogwawo ndotitukana ne Nigerians chigwira kora tisena ine mwana sena ine munhu sena ine ndemboshamao muri kuita mari naye muri kumutukire tinotomirizika master kuma Nigerian saka titoriwo vanhu vavo zvokutodaro vanototiziva kumaya kuti kune zvimwe zvimai zvisingawi hamunoti zvinobva nekupi kuAfrica uko zvine zvichiuya panapa zvichipopota zvichigwira kora teichitomugwirawo guys teichimugwirawo utomufarira so guys saka tapedza live yedu yemaspice anditika kwa ibenzi tomusapota ibenzi redu riya uya ndo benzi redu charo dambotomuinvite pano tikora imboya panapa wande impoti waso da utombomupindira bimbo zinotikora isusu tiri mafanza kwanoziva nenzi ndiyanyazotiziva nenzi anondiziva chaiko damboenda kulive nanenzi imbonojoina live yanenzi uko ndomuti mboya umboti waso 5 minutes wind nove wakachinja zita unove ufuna se UK no se UK no unove utwa zvokubika unotodaka wanda kaiwe wena ufuna maningi vela ndoyapeka ukona lapho eUK usautengile ticket inove sautengile ticket because ngakwata ngithi sautengile ticket you have to buy your ticket right guys saka maita basa guys ma spice ngatengwe
varimo mucomment section torai nhamba kana sotove nemariko zvino kusvika pamonth end motenga anti okay havasi ndatofunga nati ndofanira kuti vaintroduce vatengese panoenda kuoff weekend ngafanira kunotengesa maspice avo vahodhi avo vaende kunoningira vaende kunotengesa maspice kwavanogara uku maspice akumarkation anotengwa maspice anotengwa kuti vaintroduce business kwaituzisa ana kutotubvisa tuziso isi